iri kutaurwa kwekuvandudza bindu ichokwadi achisi chii chakaitika? chakaitika ndechekuti nzvimbo ino ndakaigara kubva 2001. Ndauya 2001 ini ndakapinda mubhuku rekwaMugombe, ndinorombo pamusoro imba. Ndine dambudziko rekumbodedera, saka musazotya nyumba kana ndakudedera, zvinongopera zvega, ndakujaira urwere ndinawo. Ndapinda munzvimbo ino 2001, ndakapinda mubhuku rekwaMugombe. Ndapinda mubhuku rekwaMugombe inini hatina kutora nguva imwe cheteyo muna 2001 pakauya weMinistry of Lands wachibva wataura kuti munhu wese ari muarea iyi kubva pagridhi rinoda kusvika paSenoa wakakwira pavaneko waya inongedza wachipfuura nepamusha paMudhara Phineas wachitaura kuti munhu wese ari uku muri muStates Room Farm, saka munofanirwa kunga muri kuna sabhuku wekuStates Room Farm uko. Nguva iyo anga ari Cosmas Saunyama, tobva tajoina ikoko adonyoresa mazita tikapiwa maplots numbers, but nguva iyo iyi ndaisanda kugara ko ndakabata pandakapinda nzvimbo yendaida chaiyo chaiyo ndiyo kwandiri pari zvinezvi. Asi sabhuku akanditaurira kuti kuva uri kuda uku hakusati kwakugara vanhu ba, samukombedzi ndiye akanga ari second sabhuku waMugombe, saka akanditaura kuti hakusati kwakugara vanhu, asi kana kwakuzoita vanhu unozokwanisa hako kudini, unozokwanisa kugarawo. Saka nini nemudzimai mumba tipatavirana kuti ashaba tikandogara panapa kamunda kana kakadiki pane magoronga, saka tikangogara chiti mari yetawana tozha mangwana tinozoshaya kwekudini, kwekuzowana kana dai tikuti tauda kuona pamwe tinoshaya chekuwakisa nokuti utano hunogona kupera. Tapatavirana nemudzimai shuwa kuti no ngatiitewo timadevelopments pamba, saka takakwanisa kuwaka imba yedu 3 rooms, tikawaka kamwe kaflat takatarisira kushayisa marata, asi takazozvitadza. Mama kupapa pamaiwaka zvese zvitati chiri kuzasuku. Tazobva yazokwana nguva ndazoona kuti zvinhu zvangu zvaita ini kusendi kwangu kuya ndaingogara ndichiendako ndichinoona, ndichikabatana nasekuru Simon Zapasi akanga ainewo nzvimbo yake yanga akabata, uyu tichaona mukombedzi akanga ainewo futi nzvimbo yake yakadini yakabata. Pakazouya sekuru Tongai Saunyama achibva awaka uko, sekuru Tongai akaita seaindauja nzvimbo yasekuru Simon neya uyu tichaona, vanobva watanga kuita vanhu wakaita fanika wakupenga kutsvaga pekuda kuti waende kunobata, asi ndakabata kare. Ndo sekuru Saunyama uyu Mashoko ane nickname yekunzi Mashoko Simon akauya kwandiri achitaura kuti pauri kutema paitiba, ndakaenda kuchigadzira kusimukawo ndine apaitiba nei sekuru, zvikanzi kujana ndino saka zvekuri kujana zvemakanga mabatawo apo, nhasi makutaura kuti pana pajana paita pajana sei zvetaimbowirirana tichipanana mitete yedu apa yemasoko kuti aona ini ndabata apa iwabata apa. Zvikanzi ndizvozvo chivatsvaga wani ndawo kumanage ndawo kumusoro 2015 ba mayose 2015 ndapa nzvimbo paya ndisati ndato muna 2014 ndaenda kunotema. Saka sekuru Saunyama uyu aiuya obva asvika bva anyora kapepa kuti kumafuro ini ndiko ndatoona kuti sekuru iyi zvada kunditamba, ada kutora nzvimbo yangu nokuti kwasha atadza mupfungwa dzangu. Kwobva kwaita muzukuru wangu Konori Chitambwe aitonditora samai wake nekuti mai wake anoera humba, saka akauya kwandiri achitaura kuti sekuru mutambe makachenjera nzvimbo yamuda kubvutirwa ndini, saka ndodini zvikanzi shingaiwo semurume ndakutaurira ndakunyeurirai, asi musazonditaure izvi ndakutaura nokuti akafa. Zvakanzi musazonditaurawo nokuti ini hatizogarisana musheva, ndini ndakabata bhuku rekwadza pasi. Alright muzukuru ndazvinzwa. Zvechokwadi vanhu vakauya, umwe akanga aripo pane gurupu rakauya ndisekuru Christopher akasvika panzvimbo nenguva, wakasvika varume wakati anzi kuno kwagariswa nani, ndikati inini nasabhuku wangu machitepo ndiye ndinaye. Zvikanzi iwe haukwanisi kutaura izvozvo, isisi ndisinototaurira chifa zvekuita kumusoro kundisekuru baba waJoyi. Ndikati ini munotaurira chifa but ndina sabhuku wangu kai, saka dai mauya nasabhuku wangu ndaidayira izvo muri kutaura, saka inini handisitaura chinhu ba, imimi itai izvo madini mafambira. Wakatora nguva baba wachipo achida kuedza kumanikidza kuti dai ndataura ini ndakaramba, ndakati ini handikoni kutaura nemiba.
wasvika panguva yekunyatsa kuona kuti shuwa munhu aramba kutaura sekuru baba wamanu Christopher akazivi paine koroneti akatarima zvikanzi muzukuru tazviona tichazouya tichihedu chibhakwa ndikati zvakadini zvakanaka wakubvunza wangoda kuenda nepasupreme board ndikati inini zvikanzi tudawadzira ndikati imi mataure maitaka mapangiza kuti ndimi muri overall saka handiri pamasvika hamuna kuuya nenzira ndiziko mabva nako saka munongoenda nekwamadi kwamada nekuti ndagara ndiri muranda wenyu wobva wabuda wobva wadini wobva waenda mumashure umu nyaya yakarebesa iyi mumashure umu ndichiri kutema sekuru saunyama uyu baba wachipo ndakazomuona inini ndiri kukwira pane chidombo chimwe chiri kuzasi kwangu ari kucherera kubata nhingi stand muzasi mangu machemo nekuti ndakanda mutaura kuti ndiri kuguma nedombo iri ndikati ko imi mheta makuchera futi apa imi mutaura kuti hamuri kujana imi mwazoenda kujana kwandiri here kana kuti kwamuri zvikanzi no kubatirawo muzukuru wangu ndine muzukuru wangu ari pamumba wo apa ndandopfura ngo ndandosiyana nazvo nanhasi pegiyo iripo pakazotouya umwe munhu akatondibvunza kuti baba wangu akabata papi sekuru lavhu ndikati akabata apa zvikanzi uya ndipangidzewo nekuti ndobata opposite side mira uri ipapo shama tinge takurasika yainyorwa panapa yanzi yekuwandudza bindu maybe ukapindura iyoyo katingatodimbura nyaya yedu pataurwa nyaya yekuti zanzi uri kuwandudza bindu iwewe iyi ndiyo toda kuti upindure idzi dzimwe ngano dzese idzi tingaswera tiri panapa ini hana kuwandudza bindu pandakabata hana kukwanisa kubva ndagobora munda wese ndakabata pegi yangu pane mapurisa akauya kumba ndakaenda kunowaratidza kuti zvamakambotanga kuuya panapa muchizouya nhasi hambai munoonawo pegi yangu kuitira kuti muzozive mangwana kuti ini zvino ndiri kutaura ndiri chokwadi pandatema nhasi necheniso apa handina kubuda kunzeba ndiri mukati memandakasobata kare saka ininizve ndindawandudza munda ini hana kuwandudza munda inini munda wangu ndiwoyu saka ndiri mukati mepegi yangu aiwa but kana munhu sabhuka akauya achiti kowa kutema handiko kwandakakupa zviri kureva inini hana kupiwa munda nadzapasi wakapiwa nani ndakabata ndati wakapiwa nani namai chitepo wakuya namai chitepo gore rakauya panapa namai dhini namai guru maibhabhura yanga iri nyaya iyi namai bhabhura nyaya yanga iri kutengesa kwandakaita zasi kwandakabvawo saka zvanga zviinenizvo akaita kuti tiuye kuno ndi munhu akatengeserwa yanga iri hama handizvo bataura wakauya namaidhini panapa maidhini akasvika chiti handichatonderi zvakataura handichatonderi zvakataura maiguru vari panapa here maiguru maibhabhura wauya havana kuuya munoona vanhu kana tiri kurarama munyika ka ngatirege kuita vanatsuro magenga handiti ngatirege kuita vanatsuro chi magenga unoona isisu tiri vatongi tinotonga matare hatidi kutonga takagumbuka tinoda kutonga tichifara uye wacho uri kutonga uchifara kana uine mhosva upiwa mhosva yako kana usina wosimuka udini woenda utsuro magenga ndo watisingadi usati kana uda kunzvenga nyaya yako uda kubata tunhu twakawanda handiti pano isisu chinenge chataurwa pana hatifi takachikangana handiti ka wakauya panapa namaidhini namaiguru wangu bhabhura saunyama uri kuda pekugara uchiri kutondera pawakauya nemazuva enyaya dzako dzeloni yanga yakusungisa uchiri kutondera pandakauya nenyaya yemaloni ako anga uda kusungisa aya gore riya uchiri kutondera akakubura ndiani ndimi ukabva wazouya nawo kana izvini ndikada kuti ndidaidze mudzimai wangu anogona kutsanangura ndisati ndatombotaura nekuti akanga aripo izvozvi mukadaidza mudzimai wangu akauya ndisati ndataura naye kuti pawakauya panapa namai mashenu maitaura nyaya yenyu anogona kutsanangura ndisati ndataura baini inogona kuti pamwe inini ndiri kuzvigadzirisa handiti mudaidzei mumubvunza uye atsanangure zvakaitika wakauya pano uchida pekugara iwo wakauya pano uchida pekugara iwo handitika ndikakuti ndazvinzwa mai mashenu ndeinya kukumbira ndibhururu wangu zvazodai handiti ndikati ndazvinzwa chiendai kuna sabhuku kana ine nzvimbo yekugara anodini noti wakanga uri kurambira masabhuku esewa wakanga uri kurambira kuti hatikupe kugara wagara uine stendi yako kupi kwanga uchitaura kwanga wakauka tikati aiwazve kana hanzi ukuibva handiti muri kuti azodzika uende pasi pemuteri
kana nzvimbo iripo mupei, uchiri kutondera hauchatonderi. Saka iwe uri kutaura kuti nzvimbo wakapiwa nemaechitepo, ndozvauri kutaura. Iwe uri mukati mevillage woti ndakapiwa nemaechitepo mukati mevillage. Mutete wangu ini ndakatondesa. Ndipindureka. Handiti nekuti kana dai ukataura zvamaechitepo, maechitepo ari pasi pamambo. Sabhuku haana nzvimbo, nzvimbo ndeya mambo. Kana dai ukataura zvamaechitepo, maechitepo haana chaanoti nyoo noti nzvimbo inoti mambo. Sabhuku haana nzvimbo. Sabhuku mujana wemombe wekuti enda undofudza mombe udzoke nadzo. Handitika sabhuku haana chaanomboti nyoo kuna mambo. Rega ndikutaurire, kana headman chaiye haati nyoo kuna mambo. Uzozva ndikutaura. Saka usati uri mukati mevillage woti hanzi ndakapiwa namaechitepo, uri mukati mevillage. Uri kuona zvine musoro here? Ndosaka ndati hatidi utsuro magenga, hatidi utsuro magenga. Ende tikada kuti titonge takatsamwidzana mutemo zvaunotaura hatimhoresani. Ina handifani kuita giraji newewe, iwe haufaniri kuita giraji newe. Asi kana uine mhosva yako ukabvuma mhosva yako, zvinhu zvinodini? Zvinoreruka. Kwete kuda kuzora vanhu vakawanda, kuda kudhumanisa vanhu vakawanda. Wakauya pano uchikumbira stendiwa. Ndii ndakakudhirecta kuna Sabhuku kuti tambirai munhu uyu. Wauya panapa nemadzimai 200 kutaura. Dai kuti maiguru anga ari panapa. Kana kuti tikafona tikamisira foni paloud, anotaura kuti makauya panapa muri 3 uchitaura nyaya yestand. Ndikakuti enda kuna Chitambo. Chitambo akandifonera mukondo ari panapa, ndikati ndapedzerana naye kana nzvimbo iripo mupe. Wautanza ndakapiwa nemaechitepo. Maechitepo ari kupinda papa. Maechitepo ari kupinda papa. Izvo wakauya kwandiri nini uchichema nyaya yemafertilizer wakusungwa, maechitepo anga asipo. Maechitepo anga asipo. Anga aripo. Wakadii kuenda nemaechitepo? Handii ndiye Sabhuku wako. Ni mhaka yakazouya kuno kusingaendi kuna Sabhuku. Handiti uri kuona kuti ndoutsura magengo andiri kutaura. Vanhu vakanga vari mugrupu mangu riya vanga vakawanda vanhu vekuno. Zvanga zvisina basa izvo. Inini pamakapana magrupu enda handisipo. Saka ndandisisapoze kungopinda munyaya yenyu. Iwe wakauya uchiti sekuru ndasangana nedambudziko ndakusungwa, ndiri kurwara, ndoda mishonga yemapirisi, ndakudai. Ndikataura nemunhu angadawo kusunga. Ndikataura neloya, nyaya yako ikagadzirika. Wakazosungwa. Maechitepo anga ari. Wakadii uzvisawo Sabhuku wako akamirawo newe. Kana dai wakazouya kuno kuna Sabhuku wako tochionera pamwe. Nemhaka yakamhanya kuya kuno. Nemhaka yakauya namaidheni pano iwewe namaiguru. Ndakandiripo. Wakauya panapa kuzotsvage. Ndandiripo. Because pakatoshanda unjikire pano. Maechitepo ndimambo. Iwe wakanga urutengesa kapa ka. Uchida unzi ukwire ukwakusubvumirwa ka. Do you still remember? Mukakumbira kuti ukwire. Because waiti kutengesa vhashaya futi pekudini? Pekugara ndipo paine nyaya yacho. Ndandiripo ine. Vakumbirirwa na maiguru maisanya no tumukumbira kwai uri chimkwasha here. Ameno ukama uripo so. Na maiguru. Mai handiti uri kuona. Saka nhasi unowakupanduka manje kupandukira. Tikada kuita utsuro magenga, takakudaidza panapo. Ukati handiuyi ikoko handitongwi namambo. Kuti uzouye panapo kungotaura nemajistrate enda. Handitika, but patakakudaidza ukati handiuyi panapo handitongwi namambo. Handiti, kana dai ukati hautongwi neni, but mambo wacho anokutonga neni hatina kusiyana. Kuti uzouye panapo handiti wabvawo kwanzi enda kwamambo. Patakakuti daidza handiti ndipo wakanyora tsamba yako yawakanyora iyi. Ndindi wakanyora apa. Ndini. Saka nhasi waurirei? Nhasi. Pakapesa. Aiwa pindura apa. Nhasi waurirei? Ndauziva kuti yakanyorwa uzodii mwaka uyu. Anogona kuerenga. Ini anzi Masimba Mukonda ndaramba kutambira samoni renyu nezvikonzero zvinoteera. Handisi mubhuku radzapasi. 2 ndinotongwa kwasa unyama. Apedza. Kwasa unyama uko kwa mapuranga. Mukauri pamusoro padarindona mukauri atsanangura zvakanaka paatsanangura aifanira kutondera ndiani munhu akapiwa stand nemunhu akamupa stand. Muri kuona utsotsi wacho pauri kuti munhu autaura kuti ndakanganwa kuti wakauya panapa utsvaga stand. Hani kutamba nevanhu here niwakapiwa pogara Kwawakagara uko handiti kuna natongai. Handiti tongai ndiani? Ndimambo. Saka kwaundogarirei ikoko? Ndiye anokutonga here tongai?
Saka ukandogarireko. Iwewe kana dai ukati unotongwa namai Chitepo, gara kwa mai Chitepo. Ndizvo zvandinotaura. Gara kwani? Kwa mai Chitepo. Kwangu usauyeba. Ndizvo zvandinotaura. Kana wapiwa namai Chitepo gara kwani? Kwa mai Chitepo. Kwangu usadini. Saka iwe wakandogara kwa Tongai. Tongai ari munzvimbo make, Tongai ndimambo. Anogara paanoda. Haana anomurambidzaba. Ngekuti nzvimbo ndeyani? Ndeyake. Iwe wakundogara muberere make wakuti ndotongwa namai Chitepo. Ndosaka ndabvunza kuti mai Chitepo ndimambo here. Saka urugarireko. Ndopane nyaya yako apa. Saka urugarireko. Uri kuti handina kupiwa nasabhuku. Dai wanga umboti ndakapiwa nasabhuku. Tikadai tutora nasabhuku. Uri kuti wakazvipa. Hakuna munhu anozvipa nzvimbo. Hakuna munhu anozvipa nzvimbo. DA chaya akauya akakumbira nzvimbo uno takatomupa kuti DA gara. Asi anokwanisa kuzvipa. Saka iwe handizi kuti rengi yako iri papi. Makazvipa? Uri president here? Uri ani? Wagozwa kuti wakazvipa iwewe. Ndio matauriro wakaita wakazvipa. Ende uri kutaura zvamai Chitepo. Usada kuzora munhu mafuta enguro asina kuti. Anditika usada kutora umwe munhu kuda kumunyudza munyaya dzako zvimiririre. Hatisatabata zvamai Chitepo, toda mutaura zvako iwewe. Anditika wakandogara mukati munana Tongai. Anditika akakupa simba roti undogara imomo ndiani? Wakutaura zvamai Chitepo akakupa simba roti undogara muwanyama umu ndiani? Zvakudzoka kuti ndimi zvakudzoka kana kuti ndizvo zvatakaita musuwe. Handandiripo. Ndakandiripo. Asika wakanyora tsamba ikauti handitongwikwa nemi. Nhasi wakuti ndini. Handiti unoona kana dai tikanda mudare unobudirira here. Wakanyora tsamba iwega kuti handitongwi. Nhasi wakuti ndini. Yanga uyo akati handitongwi. Usada kubata kuti mai Chitepo waruda kutaura. Ngatitaure nyaya yako iyi. Handikona tsura magenga ndandotaura uyo. Panapa pamunoramba kuuya panapa. Hapaendesi munhu kujeri. Panapa ndipo kuti kana tadza kuirana togadzirisana toirana todzoka kupi? Kumba. Manje uona dai kuti ungaenda kwa Major City ungada kutonzibvisa bhutsu. Asi wakaenda ukandoti inini handitongwi handidai mukasungisa wakomana wakaenda kukotu. Zvikasvika kukotu zvikashaya basa. Okay, dai wakomana wanga wakasungwa bvoenda kujeri. Nhasi ngadai tiri kuti chii? Dai ari kuenda. Wakasungisa wakomana wakaenda kujeri. Wakandotongwa wakakwanza wana mhosva uri kugadzira nyaya iwewe. Nenyaya yekuti ichi ndio chakakusungirira. Ndoti Major City takashona. Ndosaka akati uchibva panapa enda kwani? Kana dai ndikasunga munhu wekwa mapuranga akauya panapa. Kana dai mapuranga akasunga munhu wangu akaenda kudare kwake, handina chinombondirwadza basi. Handina chinombondirwadza. Handina chinombondirwadza. Enda handina munhu wekunoka akasunga kwa mapuranga ndikamutusa ende. Ndinomuti enda. Undonzwa kuti kuri kunzi chii. Dare harirambwi. Dare kunzi uya titaurirana. Dare harirambwi. But iwe wakabva kuti handiuiba kwa mama. Ndiri muvillage rangana. Ndosaka ndakubvunza kuti uri kunana Tongai. Woti ndinotongwa kwa iye. Maybe vamwe mai Chitepo ndiye amamba atitaurirewo kuti muganhu yacho yakamira. Handizvobaona mheta. Uri kuona kuti wakuisa mumwe munhu pachimani nepamusaka potsura magenga wako. Amene ona mheta. Munoti chini nyaya? Mheta pamusoro. Wadare pamusoro. Ndanzwa paburiswa zita rekuti Dzapasi baba Dzapasi. Anobva muninonga akanga ari sabhuku yawo. Kazhinji kacho ndinozvifuma pane ruzhinji kuti kana pane mhosva dzakaitwa nababa dzimwe yacho ndozimirira. Apa paina chitambwe. Ndianga akabata. Vanhu vekwaDzapasi nekomiti yese wakakwira kakawanda kubva kwababawo. Wachimutsanangurira mamiriro akaita pagute remudivi. Papane mikuti yanga iripo, mizambara yanga iripo. Wanoziva nhoroondo yeko kana iri kabvunzwa namai wati para mai Dzapasi vari panapa. Wanozoziva kuti paitonze panofamba mhondo yenyika. Right. Saka inzvimbo yanga yakabata yaitotigadzirwa kana mvura. Mikuti yakadanga kusetirwa moto pasi kusvika mikuti yapasina kana wani. Saka uchisoro magenga uri ana Samukonda ingava ndataura panapa vagara zviziva. Hazvina kunaka. Zvamakaita pagute remudiba paipa Samukonda kana rikati dare rinoite riende panoipaziva kudhara hazvina kumbonaka. Isusu takasvika palevel yekuti munhu takatomutadzawo. Bosi baba wachipo pakaramba ari kuinsista kuti usagare kuno. Akabva azi ndashaya gejo rangu. Munhu ari kusvika panapa mazuva ese ndiyo. Saka ndakutokusungisa iwe kuti ndashaya gejo rangu. Munhu akakandiudza kuti ndika munhu akandakukasiyiwa ndakatadza kamunhu.
zvino pazobuda nyaya yekuwandudza bindu ndiye akutitaurira manje kuti hatikwanisi kuwandudza ngaachitaura kuti akanga ambomupegera apa kuti anga wacho ndiwani buzi haana kuzvitorera uyu ari kutora advantage yekuti sabhuku wandakamudirecta akafa dai chitambwe anga ari pana pakaenda kuna chitambwe ndirunyepera pandakamuti enda undobatsirwa ndakamudirecta kuna chitambwe chitambwe asanga akabata bhuku rakadzapazera ndiri kuziva zvandiri kutaura ndakamudirecta kuti enda kuna chitambwe kana asvika aine zvekutaura anondifonera akandifonera ndikati chokwadi abva kuno nekuti anga ari kuti hatimupi mastendi mairi ndizvo zvachitaurwa nachitambwe achiti ane stendi imwe anga ari kutaura iri kuzasi uko nekwaarida kuenda uko ndikati uko akadzingwa uko handitika saka mupei kana zvichiita mupei chi ndini ndakamusapota murume uyu handitika handiziva haizvo handisina hangu basa nazvo munoziva kuti kana tiri munyika ka hatipone kushungurudzana handiti hatipone kushungurudzana ndakamunzwisisa uya nani wandiri kutaura uyu maidheni wekushaya uyu namaiguru wangu ndowakauya achimupupurira akazida kuti pamwe akauya gafundi ndingadai ndakaramba but ndowakauya achimumiririra ndowakauya achimumiririra kuti awane stendi yai but nhasi akuti hanzi ndekwamai chitepo ndinotongwa kwamapuranga iwe uri mukati mangu ndo pane mubvunzo wangu kauti mukati mangu uri kutsvagei kana uchitongwa uku nekuti handina munzwa ari kutaura kuti iko kwari kuti kwamai chitepo kwaitongwa nani Cosmos. handiti zvese zvamuri kutaurana muri kunyeperana mabhuku achauya achakuudzai chokwadi zviri paground zvese zvamunotaurana henyizvi muri mundari dzenyu muchitaura zvakazozo mabhuku ari kuuya achakutaurirai chokwadi Cosmos aitongwa kupi Cosmos handaitongwa kwahata handiti ende muzomuza kuti mugano wahata wacho uri kupi uri kwamwenje uko ndokune mugano wahata kwamwenje uko kana musingazvizivi zvese zvamuri kuita makorakora enyaya muri kuita makorakora aya mutemo uri kuuya uchazokutaurira ende muchazonyara ende kana wazonzi munzvimbo mauri kutaura kuti ndemamai chitepo muhunde mangu uchadzoka futi panapa tirumbotongai munda nhasi ndichazokusunga futi nenyaya uchadzoka futi papi panapa kana mutemo wazosvika zvanyatsaunzi bvu nhasi tirumbotongai kuwandudzwa kwemunda ndiyo atoda kumbobata iyi tirumboisendekai handitoziva kuti mukoti nyaya dzinosendeka iyi tirumboisendekai as long as ndiri mupenyu chedu uchazodzoka panapa nenyaya iwe hazvirambiki asi nyaya yedu ndeyekuti uri munzvimbo matongai iwe woti ndinotongwa kwamai chitepo uri kuti chiinazvo bhosi todabva tati nhasi kana uchibvira tikusimudze uende kwani asi kwamai chitepo kwacho nawo nditowanzwa kuti kwakuitongwa nasaunyama futi saka hakusi kwamai futi chii hakusi kwamai futi chitepo ameno tinongava tingokuteteredza kusvika wabuda munharaunda tinongava tingokuteteredza because mashoko akataura apa aya handitika mashoko aya hataurwi pa nemuzukuru handiti unoona mukomana anga akagara pato ati utonga nyaya tazodzinga panapa ane mukadzi wakagarapo uyo mukadzi akagarapo ndini ndakamubereka mwana hanjadzi yangu but yesu yanga rupopota panapa but inyaya yekuti munhu uri kuti ndiri kuenda kuna sekuru wangu otadza kuzvininipisa kuna sekuru wako unozvininipisa kakuna sekuru wako papi pacho pandairasisa muzukuru but kana wakutopinimidza iwewe zviri kuratidza uneri manje iwewe wakanyora apa kuti handitongwi ndotongwa kwasaunyama nhasi wakuombera kuti sekuru nokuti nyaya yagwa manje yagwa kwaari ameno mai tauraitinza muri vanimi ndiri mudzimai wacho okay tipei tino pamusoro iyi inini ndakainyomisa nhau yesamu handine yangu nezvimwe yakanywa zvakanywa pasamuel tichidzoka panhau yemugano yataurwa iyi ndofunga pamagara atakaita zvese zvataurwa nhurume yemataura shangamira inini handisipikisa nayo asi nhau yandinozoda kupikisana ngeyemugano pandinozopikisanawo nawo namheta wamwawo ngepekuti pakaiswa mugano handipapaine ndofunga papaine kakunetsana ndofunga mumashuru kwanditi netsana nani iyo samukonda namheta akuko
saka zvadaro wachinetsa nenyaya dzei ngenyaya yekuti pauri kugara pa waisafana kugara pa mugano wacho wakaiswa nani ndo pandoda kuti ndisanangure aiwa baba mugano wacho wakaiswa nani ndinere musimi munanesa mugano ndinambo kana makaisirana zvenyu ndezvekundarisa out handisida kuzvinzwa handisida kuzvinzwa munanesa mugano ndini imimi kana muine mwe mugano yamakataura yekuhuni yekujana is out munhu anoisa mugano ndini mhayo ndofunga ndodzokorera kechitatu munhu anoisa mugano ndiani handikutenderei because hazvinei neni panapa dzoka henyu mutogare kwamamuri dzoka henyu mogare kwamamuri zvamuda kutaura hazvinei nenyaya yatiri kutaura panapa tiri kutaura nyaya yekuwandudzwa kwemunda toda kuti titsvage kuti sabhuku akamupa ndiani kana dai vhina akapiwa namaishitepu ane pake paanozitangirapo achigumirapo munhu hauiti zvaunodaba hakuna mutemo wakadaro kana dai even maishitepu wacho tikamubvunza nditari pano maiwa dzokai mundogaruka kuti zitotaura muterere simukai mundogare kwemamuru hamunditauriri matongero enyaya simukai hamunditauriri matongero enyaya hamunditauriri matongero enyaya imimi samai ndotofunza pamwe munopomonyedza murume kati ndimunokuchidza kuti murume apengereke handiti murume akauya panapa achikumbira stendi kwandiri ndikaumiririra zvaamuri kunzwa ari kubvuma imimi wada kutaura chii chamunotaura imimi wakadzi ndimi munopengesa uri muto handiti muri kuona ndovanokuchidza kuti varume vapengereke isi toziva kuti vakadzi vanodzorodzera varume kwete zvinhu zvamunoda kutaura kwete zvinhu zvamunoda kutaura hatiteerere zvinhu zvakadaro izvi saka iwe uri kuti chii wati ngatichimbodzoka uri muvhireji mani kwaramba kuya muvhireji mani otauda uchikupa mutongo manje uri muvhireji mani tauda uchikupa mutongo manje ndingatodzoka mubhuku ramugombe saka izvo wakati hautongo ineni mubhuku magombe toita sei munonditonga manje mukonda ndiwe ndinotaura sekuti munonditonga asi pane zvindoda kuti muonewo apa vanhu mudare muone kuti zvakamira sei pano ndichiona apa ndakagara taura panhu pangu pakadai apa ndo pangu uku miru kune kamukomba kariko kune vakomana vekwashineni vari apa vanobira kamukomba ndinoguma kana pano vanoziva chinoti chaidzika nematanda cheche chaidzika nematanda cheche ndokuna kuya kugomba vana vekwashineni ndodzika kuzasuku pane chidombo chihombechi ndokuna sekuru Ravhu naningi saka munda wangu ininuka pandakatoenda kuti ndichiti ndabata mabatira anga ari kuita vanhu hawana kusvika kutemerwa nasabhuku kana muzukuru wangukonore anambosvika paground akati sekufurira mberi nezvomuri kuita ine vanaenda koisa matombo angu pai pamuti uripo ndopendiri kuguma asi ndakatisarudza kuti imba ndikaisa pamatombo apo ndichisovhura bhichana kukwirawo aiwa kani uko wakutorebesa nyaya ndabvunza mubvunzo wandoda kuti upindurwe ndati ndauda kuisa mutongo uri munzvimbo mani ndawa munzvimbo ndawa here ukati ndawa hazvisi kutaura chinhu ndawa kumanikidzwa handisi kana ndobvunza kuti munzvimbo mani ndoda sabhuku munoti kwamwenje munoguma kwamwenje ndati sabhuku wako ndiani mugombe ndaramba uri pana makati simukauyai padhuza mutaura ndiyo wandakana nayo kati kugara kwamaitapo kona mikute kuti sazobata sazoendiwo but akazoya kunzi pane vanhu vakapisa moto beni simuka mudhara yagara gara yapo samba apo parusumuka mukomana ndakana samba wati vatikati shamari orati uyo unoguma inonzi nharire yaruka imweni kuti iri haribatu sazotemi kana muruwaka kana murushandisana nani apa tikati raiti patagumira samba andati mutauri takana tese kati munoshanda ne musazokwire kuseri kwaaa modii nogumira apa wakati chii ndikati inini vanhu vandinawo vaona madzimambo ka ndikanzi jambo ndotobvunza kuti awo hai
Saka tiri kuti munhu ari muvillage ripi wana mheta ngatiwirirane dimbu renyaya ari muvillage ripi munhu ine kwangu hakuna munhu ariyo kwangu hakuna samugombe muri panapa mugombe waripo samugombe ari panapa ari muvillage kwangu here munhu saka ari muvillage rani akapindura kuti handisi kwani kwahata ndiri kwani ndiri kwamachitepo ndesabhuku wangu ndiri kwachipi wangu ndiani aiwazve munhu azvipe kuti ndiri kwangana iye ari uyu muningi wangu ngaripo munhu azvipe kwangana ndosaka ndiri kubvunza imimi mese kuti ari muvillage mani nekuti ndambonzwa kuti kwaakavakira ndokwakavakira vanatongai handizve saka vanatongai varipi saka vanatongai vari kwani vari kwamugombe chete ndokungopindura bezi motopedza tokoma nyaya mimi usiro maganga wamasanangura mhuka huru mausanangura kare kare usiro maganga ndeyekuti nhasi ukaita mhosva unovana ndotongwa mangwana pakasvikawo kuko wati no ndotongwa kwako masoro imheta changamire vari kubvunza ndimi munogara ko ndimi madzisabhuku matobvunza kuti mugombe iwewe dzapasi uyu ari kusaidhi rani ndozvikudiona mhuka huru panapa ari panzvimbo yani pindura imbope chimufumbo imbopindura iti kwakakuita vanhu ava pakugara kwese vakatanga vana mukunda vanga vari mubhuku mamugombe magariro vakaita kumhiri kuya kuyo vanhu vekwadzapasi nevekwamugombe magariro avo vakapfeka nekudzokera futi kumashure imi wepindura unenge wanzwanza iwe Alright. Awa kuti washaigombe indau yekusumuka kwawakaita kozi masumukiro wakaita pawakabva hawana kuzouyawo kuna sabhuku bokuti apa ndabva ndakuenda sabhuku wacho ndiani ndozvikudiwa kunzvimbo kwavari awa ndekwangume saka chete ndozvikudiwa kutenderera chii asi zviri kutaurwa zvekuti mabhuku enyu akapfeka nechokwadi akapfeka saka uyu munhu uyu anofanira kunge aine village raanonzi registered to raanobhadhara mutero raanopiwa mutemo hakuna munhu anongoita seshiri handiti unzwisana saka kana sabhuku wati iwe vari muvillage mako semataura tiri kuita panapa unofanira kundomunyora mubhuku handiti ka kana pane zvinouya zvinotambirwa wodini wotambira uri mutero wodini wobvisa tiri kuwirira naye tiri kubvumirana nazvo here handiti ka tsuro magenga wako wapera machitatapura nzeve dzese chichemo chii chichemo chokuti wakafambapo mapurisa akauya kumba kwangu kana wainewo mukana wokundipupurira kuti pane munda washoka ndipo pendiri kuti handina munda bakuzaso kumatombo utoda umwe handisoda umwe pane mabatire ndakanga ndaita inini kuzvipa kuya kwabviswa nhenga kumanzeve dziya kwabviswa nzeve dziya asi pekurima handinaba aiwa zveiyo muponda mukonda kuuya kwawakaita panapa ndii ndakakunzwisisa kuti undogara kuya handiti ka ndichikudirekta kuti enda undoona sabhuku ningi saka nazvino kana uine zvichemo unongoenda kuna sabhuku sabhuku uya pano ndizvo handiti ka ndauya nemuteti wangu ndoda kusimudza uya panzvimbo hona apa pakamira pakati hona apa pakamira pakati ndandofungidzira kuti ndidai nekuti kuuya panapa ikombileni yakabva kuna sabhuku kwete kuti ndii ndakazviona handinonzwisaka ikombileni yakabva kunani kuna sabhuku saka iwewe zvekuratidza kuti iwewe nasabhuku munonga maita communication dai makaita communication ukada usiri pano nekuti nyaya dzakaita kunga sedzidzi nyaya dzinotongwa nanani nanasabhuku dzemugano saka iwewe kana wadzoka uko torana nasabhuku undomutaura chichemo chako sabhuku kana achigona zvakangodini zvakangonaka ende sabhuku anofanira kuenda necommittee of 7 ndiyo anofanira kuenda naye panzvimbo modzwa chichemo chake kana matadza kugadzirisana tozopindawo handiti ka but mukatorana necommittee of 7 modzwa chichemo chake mopana mugano munda wako unogumapo hakuna munhu anopiwa pekugara asingapiwe mugano hakuna ipapo ngatiwirirana hakuna munhu asingagari paanopigara asingapiwe mugano munhu aungoti zvawafunga ungoita nyika ine mutemo munhu aungoiti zvaunongoitapo saka uyu muzaya wangu angada kuita tsuro magenga autanga kuti izvizvi ndiri sekuru wake asi akadaidzwa nasekuru akaramba kuya hamikuona tsuro magenga wacho sekuru wako ushonoredzwa nasekuru wako kunzi uya
inini pandiri panapa ndodaidzwa nasekuru wangu Nyatondo kuti mzaya uya kuno ndoramba ndinomboshikise ndoenda kuna sekuru kandosvika ndogara pamakumba ambuya sekuru arutaura nyaya yake handizve ndakasununguka ndadaidzwa nasekuru ndinorambei ndadaidzwa nasekuru wangu ndinoenda ndiri umhanya but uya akaramba kuya akanyora nebepa kuti kusvika kwanzi namajasiti kana usina kuenda ndichafonera mambo ndiri kutora ndokuvharira 6 months dzako ndokumukona ari kuya pana saka ndoti muzukuru auya here kana kuti atopushwa kuti auye anoda mushamuka anoda mushamunhu saka kana kunasa bhuku unozofamba zvakanaka here azoiti futi musoro magenga shamu pane zvamamurondera kudhirire kwachingopera. unoziva mukondaka hatidi kuti kana takagara munyika vanhu tokengana handiti hatidi kuti tikengane kangana. Makaenda kumukanifusa nemadhoketa akazondinera akazondida zvekunyepa nenyaya kuti wangosoda kuya kuno kuchete uchifungidzira kuti kumberi unobudirira but kana akanerwa you deserve kana wakanerwa you deserve because iwe uri kuziva kuti someone uri kubva kuna sekuru awo sekuru ndati ndiyo zvakanaka ndipeiwa komana muhomwe mangwana mukakara sekuru ndakana chipepa chiri kuya zviri kufamba sei ndikutsanangura zvotopera ungada wakanerwa zvotopera handiri kuona utsura magenga wako wakatotadzawo kuchaya aiwa wakatotadzawo kuchaya bhabhazinonza adona hawana kunera musheba ungada kuanza kuchaya chaiko because haungati uri kudaidzwa nasekuru uramba kuenda nasauta utangoti sekuru notouya panapo wanzi kukoti enda koti dai akanga akatisiyana namambo ungada uri panapa here naonerwa murume akatituka murume aiwa ndosaka ndoti kana dakanerwa township iyo murume akatituka mukonzwa akatituka indai munotsvaga mabasa namambo enyu iyo akatituka murume uyu hana mukana wemurume saka ende usazozviita kuti unenge uchituka nesu takagara kuno hazvishandi saka taukupa mutongo wako iwe Mukonda sabhuku wako waakumuziya handitika village rawakuita wondobhadhara mutero kana unga usibhadhara mutero vected 2020 2020 kusvika 2026 unofanira make sure kuti waclear mutero wako pakati apo ndokuti titi wamuvillage wakubatana newama handitika then mutongo wako toda mbudzi mbiri aiza dzinotsika okesha ndandoda kuti mombe chaiyo menanza kuti hauna mombe ndandotoda mombe chaiyo asi mbudzi unotsvagawo ndoda mbudzi mbiri ndinokumbirawo nguva yekutsvaga inini kazhinji ndikatonga munhu ndopa 7 days ndo zvinonditendera mutongo kuti kana ndatonga munhu anofanira kunge abhadhara ndokupa 7 days maichite pari panapa here uya apa titi iwewe ndiwe watoda kumbobata wewe iwe haunesi uri mwana akatinoshapura toda kushapura iwewe ndosi munhu usiri right zvachose makadi kurisei kumba but vanhu munomboziva here history yemunhu ndisati ndaenderera mberi pana anoziva history yemunhu uriwadi here muzvare vana mheta munoziva here history yemunhu ndinoziva kuti nditete pakai pakai from there anobata ari pajerusalem apari sabhuku ngatimbotara nezvehistory yake ndinoti kana ndakuzopa mutongo kamuziva kuti ndiri kumupa mutongo yo nemhaka iyi munomboziva history yemunhu here aiwa hamusi kuziya munoona muhistory yedu yanamheta wananyagura ndiwana baba unoziya handimuziva kuti wananyagura ndibambo handiti mati Mukunda Nyagura handiti saka bamba ari kurasika papo ari kurasika papi bambo ndoda kuti mujekerwe ndiwana bamba
pese patinogadza wanenge waripo wakamira sanani ndiwo unogadza kapa saka uri kurasika papi muwani rumu Panopatsvimbo. bozoda kuti nyika yese izive nekuti muchazobva pane pane mashoko asina kudini kana kuti pamwe haazvizivi. Munozviziva here zvandiri kutaura izvi? Hamuzviziva? Hamutoziva? Handiti munoona kuti vanhu sometimes tinorasika nekusaziva. Ndosaka maona ndajekesa nhasi kuti azive kubva nhasi kuti wana Nyagura ndovana bambo. Hatigadzi isusu pasina Nyagura. Kuti baba kana worasika zviri kurevei? Tese tinorasika. Zviri kurevei? Nevari mumashure vese tinorasika. Kusaziva. Fanire kurasika ndiye ungafanira kutokodora. Saka nhasi bambo nemwana zviri kukana manje. Asi baba hazi kuti ndiri baba, mwana ndiye anoziva kuti ndiri baba. Handiri muona pane nyaya. Ndosaka ndamudaidza apa, handisi kumutonga, but ndoda kuti kubva nhasi azive kuti imba yangu ndeipi. Handiti ka? Nyagura. Hauendi imba yamapuranga, unoenda kuimba yahata. Handiti ka? Wana Nyagura vakanzi ndowana baba nenyaya yeguvhu hombe. Handiti ka? Wakanzi wagari umambo asi ndowana bambo. Dai siri ukaona munyama ukaita mwana ane guvhu hombe handi wako ba. Ndikaendi kutarira wamheta. Ukaita mwana ane guvhu hombe zoti papindwa. Mumheta hakuna anobereka mwana ane guvhu hombe. Ndikaendi kutaurirei. Muri kuziva izvozvo? Saka wana Nyagura vakanzi vane guvhu hombe wagarichi umambo ndiwana bambo wanogadza. Saka ndoda kuti nhasi azive tete mheta kuti kana vari kokoko vanofanira kuziva imba yavanoenda kwete imba yavari kuenda. Tiri kunzwana na Sano? Kubva nhasi zivai imba yamunoenda kwete imba yamuri kuenda. Kana mati ndiri kunyepera zvandiri kutaura dzikai panyautara apa. Handiti ndokunana baba Nyagura. Mumboti baba ndauya ndoda kuti mumbondibatsirawo. Wati wanasekuru. Vanokutsanangurira zvandiri kutaura. Regai kurasika imba yekuenda. Mazvinzwa? Handiti maona tsuro magenga anga ari panapo zvaanga akuita. Tadzitapura nzeve dziya idzi. Muna muchiti makangwara ka. But tinoronda kwadi kusvika tadini? Kusvika tasvika. Saka ndati ndipedzi bhozi anga ari kuti ndakanzi namai Chitepo, ndakadai. Handiti ka ndikati aiwa ngatimbosiyai mai Chitepo ngatimbotamba newe. Asi mazoona patadini? Patasvika. Saka imimi regai kutumwa nevanhu ava kuti isusu tikani. Tiri kunzwisana? Saka ndauya ini handina zvandakaita. Ndiri kutaura aripo. Handina zvandakaita. Handina munhu wandinopa nzvimbo. Handina munhu wandinopegera. Handina munhu wandinopa mugana. Sinzi kana mukazoona uri mugomo uri papi handina. Handina chandakaita kana. Iyo tsuro magenga. Handina. Ndora zita rako kabva nhasi. Handina. Iyo yauya. Handina kana. Hapana chakamboipa ba inotoruma zviri correct. Handina chandakaita. Kana mugano kana mutete kana chii kana upa nzvimbo handi. Mukonda. Kutsura magenga uya urikuona wanga urikuenda nawo. Nepari kupuduka. Imimi musachada kuwanza kuda kutaura. Hatisi kutamba pana. Hatisi kutamba zvacho. Inini ndadaidza mai Chitepo kuti nditaure nawo mumwe wese muchinzwa. Mangwana ndomuka ndisipo handitika wese wana mheta maakuziya ukama hwedu nachi nasano uye munongoti sano but hamuzoti sano wacho ndeupi. Ndibambo. Handitika. Saka kubva nhasi kuenda mberi munenge maakuziva kuti kana dai iye ari kuuya kwamuri kana imi dai muri kuenda kwaari kana dai paine mutoro wada kupinda pakati pedu ingai muri kuzivana kuti papinda mhandu pakati pani pedu. Ndo zvandati ndikutsanangurire because ndinoona washaruka wangu wazhinji havazivi history. Last time avo baba Nyagura papa wakauya panapa wachitaura kuti wachiti ini ndauya ndoda kuti ndimbonzwa kuti nyaya yeubambo yakambomira sei. Ndakatora shuruka wangu makadzima pakashayikwa akapindura.
ndii ndakazoti aiwa zvenyaya yakamira yakadai iye akanga aenda kundoresecha kwaACAFS ndobva aiona nyaya yacho murondo yacho saka bepa akanga ainaro akadini akawandisa ndichibva ndati kuna vasharukwa vangu pindurai zviri kutaurwa nani nababa Nyagurezvo kati hapana chatiromboziva besa hapana chatiromboziva ndobva ndatsanangura ndopakazobudisa bepa achiti zvamuri kutaura ndo pane bepa randakabva naro kwaACAFS ndichokwadi zvamuri kudini zvamuri kutaura saka ndinenge ndoda kuti wedzinza tese tizive kuti kana takatarisa Nyagura tinombomutarisa ari munhu akaita sei ende kana aripinda pakati pedu munhu anopinda pakati pedu akambomira sani ndakatoona kuti vasharukwa wangu umwe vanoti tine ma8 9 years vatozviziva asi vanenge vari kuti tisu vakuru tisu vana mama vasingazwi nyika yaoba saka anyway tapedzerana une zvokutaura here zvekuti ndinonge ndataura kana mandienda nasa but next time hatidi unhu hwako ihwohwo handidika hatidiba unhu hwako ihwohwo kana dai nhasi ukadaidzwa namaishitepo wacho enda kana dai ukadaidzwa naZapasi enda handidika munyika muno hatina muganhomba kana dai mapuranga ayo agarapo handidika hatina muganhomba munyika muno nyika yemunhu wani imi ndimi mega munoda kuti zvanga kuzotidhumanisa handidika akudaidza enda kundonzwa kuti kunei kana uri muranda una paunozomboita shefu ba kana uri muranda uri chi yes kana uri muranda uri pone kutongwa usaza kuti sabhuku wangu kuti ndinodzoka kwandakaenda naye ndinodzoka kwaMugombe hayo munotaura namavillage ndofunga kuti inyaya yazikanwa nemunhu wese handizivi chino chokutaura here sana handimbori nava baba vatenda hangu nematu Ayo manake.